Kusvirwa kwandakaitwa nalandlord wangu kutoilet. Wedu wemunongozivawo ndainge ndichiroja. Landlord wangu nemukadzi wake vanhu vekuti vaitaka kundirwadzisa so. Kana vakarara vakuita ndaitoziva kuti yanguva chachaya vakuitana. Zvezvekuda kundisvotesa kuti handina murume pamba paipai. Ndaikonzwa kungorova maash, ush, dedikani, bebikani, yowe, panowe. Amai wangu kani mukundiregerera. Ndikati vanhu vari kutondikuwadza nenyera. Vedu ndaikuvara nenyera zvekusvika kuva kuti ivo vachichemerera. Ini ndaitove bhizi pakubonyora. Ndotobonyora kuti ndikwanise kurara. Ozi zvakanga zvisina umira mushe kwandiri. Beche iri raita kufuta iri, kuita churu, kuita kakomo kudai so, kuumbika zvekuti richifema kudai so, richida atenzi waro. Zvisinei ininiwo ndaishayawo kuzwa kuti ndoita sei. Bonyora ndakanga ndisisarinzwe. Pese pandabonyorera pese ndaitotangidza futi ndakutonzwa kuda mboro. Ndodiko zvino bonyora rakanga risisashandi. Kudzimara ndazofunga pfungwa yekusvika pakutenga bhanana. Ndomenya bhanana riya. Ndotanga kuzvibonyora nebhanana ndichizvisa kubeche kwangu kundichizvifaka nebhanana. Wedu zvakanga zvisina kundimirira mushe, raitaka kurwadza so. Rakanga risina kana kumbomira mushe. Chinhu chachiyagaizika chinongonaka chiri icho direct. Masikirwa chakaitwa namusika vanhu. Zvekuzoti hanzi kune zviyi kuya kamadhirama aya. Kana nguva yakwana yekuda kusvirwa unonyatsonzwa kuti panapa ndokuda iyo chaiyo ngiriki neaitari chaiyo. Sukukutu chaiyo kwete sinyoro kwete sukukutu. Rimwe zuva mukadzi walandlord wako akazoenda hake kusvondo. Ndokuti chanzi giving. Murungu wangu rume uyu aitozvinwirawo hwake doro aripo pamba pake. Inini ndikati panapa ndoita sei. Ndiriwo munhu anonwirawo futi. Kuti ndibvise nyadzi izvi. Ndopandakapinda mumba mangu ndokuti matotsi angu 1 2 3 andokudai so wakutenderera mumusoro paya. Zvekunzi hanzi murume ndiye anonyenga mukadzi kunyepa. Unenge usati wada munhu. Chandaida kuziva ndechekuti landlord vangu ava paunenge vachikwira mukadzi wavo vanombonyanyomukwira zvemhando ipi, zvokuti wasvike pakuti nyau dzavo isusu tisina varume takatorara. Hazvina kunditorera mukana wakati kuti ndiite tsvakiridzo dzangu ndega. Hwawa hwakanga wamumusoro wandipinda. Ndini uyo ndokutora kagwishu kasketi. Ndokutora katuito twamunoti tumagove out tuye. Ini tore brush rangu nyepedzere kuno waipa ndichishainisa papassage. Zvekuti landlord wangu anyatsoona zvese zvandakanga ndiri. Ndakanga ndisina kana kupfeka chinonzi pants. Dinji ndoraingorembera richinunira nekuko neuko. Ndokufongora kwandakavaitira baba vaiva ndichitoita zvandiri kuita ndiri serious. Ndakazongoti ndichiti cheu kudai so ndikuona shasha yastika yakanditarisa. Ndikuita unge ndisina kana kutombozvinzwa. Mhata ndadzimisa mudenga idzi kuitira kuti panapa unyatsondiona. Zvezvekuti hanzi varume chino ka musi iwoyo ndakadzitana sandakanga ndisingasvikire. Ndakatora ladha ndikadzisvikira. Ndakazongonzwa landlord wangu wakuti iyo mwana wakasenga iwe ndozvaurizvi wakashongedzeka. Ndikati tingagoshongedzekei kupiko, tingazosvika here kunana madhamu yenyu zvezvekungovharavhara zviya. Ndakazongoona landlord wangu atokashanura kudhara.
akutondidhonzera mutoileti yakanga iri pasaidi pake. Ndikati ko ndeipikoi, zvikanzi ashamwari ini ndatopera basa. Ndikati ko imi pamunozombopera basa isusu masingu tozoita sei, munogoperawo basa nei mutori nevakadzi? Zvikanzi shamwari zvakutotaura izvi dzatonyamba, ini ndikutoda kutoisa. Wedu uye ndakati nditarise bhurugwa rababa vaendu kutoona asekuru watozvimba. Asekuru vairatidza kuti varimo, chero hazvo ndakanga ndisina kunyatsowaona vari ivo direct, asi ndainatsonzwa kuti asekuru umu varimo. Ndakazokatanura zvangu hembe semunhu akanga agarisa. Ndakanga ndisiri kutomboda zvakawanda zvekunzi romenzi chichi, ndakanga ndisiri kuzvida panguva iye nekuti ndaitya kuti mukadzi wacho anongogona kuzongotisvikira tichitomboromedzana. Ndopandakanobatiswa chemba. Ndabatiswa chemba daiso ndakanyatsonzwa mboro ichipinda ichiti gwigwigwi, yakanangiswa kuchibereko chaiko. Zviye zvekunzi hanzi unochemerera zvezvi unongosina kunakirwa, zvekuchemerera unozozviona. Ndakashinyira ndikashaya kana simba rekuti nditaure kuti ndimuudze zvandiri kunzwa, nekuti zvandainzwa zvakanga zvisingatauriki, zvakanga zvisinganzwisisike kuti chii chiri kuitika panapa. Asi chandaingoziva ndechekuti mboro yakanga yatonwa mubeche kudhara. Wedu we ndakamboita 2 minutes ndakaisunga mboro irimo chete. Yaita kakudzirira so, kakuita kunyorowera so, ameno zvandaitongonzwa ipapo. Ndakazongoti koirirei baba vayo zvishoma nezvishoma, ndichivakoirira kudai so, ndichikoira kudai so, pichana. Noti zviri rafu, zviri so simple but zvinyatsonaka. Ndakazongonzwa murume mukuru wokuti tandi wondiuraya. Mai vemumba umo vasati vambondipa zvakadai, tandi chiko, tandi wondiuraya, uri kuita seiko naiwe mwana iwe, zvaunonaka kudarika mukadzi wangu. Ndikati aiwa kanimbomira zvekutaura nyaya mukadzi wako panapa, ngatimboitai zvangu pano. Zvemukadzi wako imbosiyana nazvo izvozvo zvaunozozvitaura wega, ndichida kuzvinzwa zvemukadzi wako. Anoita bhizi rekundiitira noizi. Ndakarara ndingachida kuti ndiite sei, inini ndiri single mother, ndingachida kuti ndirarama sei. Zvino kubva nhasi iwe nemukadzi wako panapa makutozondishiyanisa panapa, koziishi ainini ndakanga ndatone hosha isingatomboite hosha iyoyoyo. Yaitongoda kuti titomborwa kana 2 months ndichirowa, ndichida everyday chigara yakanwa right. Ndokusvirana kwandakaita nalandlord wangu, zvekusvika pakunzwa kuti hapana patikunakirana. Toilet zvinhu zvekungoba zvinongonaka.